Chitete chiri action ndiri kubaya unge Jackson kakanara dada Fantan levels ndinoda changuo chandinogona azviite ndibate gona ishe ndabva kure ndiri monya satani achingondibonya ndisunungure iwonge tani mundiisewo painani ndonyengetera ingawani sei ichindimanyamenyani ndisunungure ingetani mundiisewo painani ndonyengetera ingawani sei ichindimanyamenyani amai nababa vakatarisira saire gondo mwedzi wapera ndaiti zvimwe ndichavaisira kamari vaone pekutangira asi mhepo yakandimomotera mwedzinza inonditera nzira dzandafamba ndopoterera ingetani yakandimonerera ndisunungure iwongetani mundiisewo painani ndonyengetera ingawani sei ichindimanyamenyani ndisunungure ingetani mundiisewo painani ndonyengetera ingawani sei ichindimanyamenyani yakanyura muganda ngetani anoita zvaanoda satani kuda ndikumurengo wani tumai mutumwa kunge Johani musandipfure Jesu musandipfure inga ndiri chimwe chenyu hazvingaite ndidzokere kumashure ishe isai simba renyu ndisunungure iwongetani mundiisewo painani ndonyengetera ingawani sei ichindimanyamenyani ndisunungure ingetani mundiisewo painani ndonyengetera ingawani sei ichindimanyamenyani amai nababa vakatarisira saire gondo mwedzi wapera ndaiti zvimwe ndichavaisira kamari vaone pekutangira asi mhepo yakandimomotera mwedzinza inonditera nzira dzandafamba ndopoterera ingetani yakandimonerera ndisunungure iwongetani mundiisewo